handizvifarire zvangu kuti izvozvo amendment bill ramakachinja makachinja, but zivai kuti vakadzi vamugere navo makatorora, ende muri kugara nevakadzi vakaroorwa. Wega wega anofanira kuti agare nemukadzi anofanira kumubhadhara. Izvozvo iculture yedu yakagara chingorimo. Kuchinawo kuti iwo kana uda kuroora ngatiti zvehomosexual kana zvechi chapedzera takuzvibvumidza. Munhu akabvisa mari anokoshesa zvakafanana noti ukatenga hembe yako kana kuti foni yako unotoikoshesa, asi ukangoita kungopiwa haumbochikoshese chinhu ichochocho. Saka kuroora tsika dzepachiwanhu ndo dzatitongokurudzira kuti dzirambe dzakadaro muno munyika yeZimbabwe. Hello viewers, and we are back again today in the streets of Harare, the CBD. Today we are going to be talking about the New Marriages Act, which says that Lobola payment is no longer mandatory but is now optional. We got into the streets of Harare to see what the residents and what the Zimbabwean citizens have to say about the new act. Pandikuona kuti vanhu vazhinji takutobuda muchivanhu chedu. Mostly tinenge takutoda kutoenda kune timu riya rinenge rakubvumidza kuti ngatiti zvehomosexual kana zvechi chapedzera takuzvibvumidza, because kana takuti munhu anonzi seopchinawo kuti iwo kana uda kuroora kana usingaderegedza ina hangu handione zviri zvakanaka izvozvo. Funga kwenyu zvakakosherei zvekuti vanhu vanobvisa mari yelobola? Kukosha zvakakosha, zvinosimbisa ukama zvakare. Ndani kuti ndikanzi ndisasarooreka nebhirini dzaana ama 2000 ka nhasi anotora uyu oti kana usingandidenda mangwana unotora uyu, zvicha futi zvirwere, zvicha zvakawanda zvichange zvakuitika, because munhu anenge angoti zviri kwandiri kuti ndoda kuroora here kana kuti handidi. Saka zvinhu zvakadaro haina hangu handione zvine chimiro. Mutemo wacho unongondirwadza ndiri munhu mukadzi, ndotakura 9 months, pamwe mwana uyu ndakamuchengeta ndiri ndega ndichisafa murume asipo, ndiri chirikadzi futi. Saka zvitoti mwana wangu angoendawo mahara, zvinongondirwadza kuti mwana angotorwa mahara. Varume futi vanozotora vakadzi vakawanda, ma-street kids achawanda. Mataura imimi mukati varume vanozotora vakadzi vakawanda, kureva kuti nyaya yekubvisirwa pfuma iyi ndo yanga ichiita here kuti varume vasaroore vakadzi vakawanda wanda? Izvo zvinospreada kuti kana mukadzi akanza asabvisirwe pfuma, murume anogona ngoramba mukadzi anytime, otongotora chero otozadza imba danga nevakadzi. Saka zvakaoma, vanhukadzi tinge taomerwa zvedu isu. Hazviite. Ei muchiti hazviite? Dambudziko ndogona kuzviita inini ndichiti bho handiti ka, asi kumberi uko kuvana manje vari kumashure vandinoita nemukadzi ye idambudziko kwavari, ende vachazonongonorora futi. NeMukadzi nyatsotsanangurai kana muchiti richava dambudziko kwavari mune muchireve? Nokuti ndinenge ndakatora mwana wevanhu handiti ka, mai vanofanira kuwana zvavo zvavanofanira kuwana, samai vakabereka munhu handiti, baba vanochi zvavo zvavanofanira kuwana, sababa vakachengeta munhu handiti. Saka indotora ndobva ndangonogara ndoita vana, handina kana sendi randakabvisa. Ndopanozodzoka zviya zvamunonzwa zviya kuti kune ngozi, nokuti mai vanenge vakuda umai hwavo handiti. Saka dambudziko rinogona kudzokera kuvana vangu nevazukuru vangu futi. Vazukuru vangu vanotadza kuroorwa kana vari vasikana, zviriko futi. Vakomana mabasa zvavaita zvibude kusvika vanobvisa zvinhu zviri kudiwa, iti totoriwo muprocess futi iyoyo yokufambira zvinhu. Ndizvasekuru vangu vamhere kuma 1830, asi iko zvinozvi December totorobvisa, ndakatotenga zvimwe zvose zvaidiwa mapoto chichi, asi sekuru handivazivi, baba vangu chaivo havavazivi. Zviri kutambudza imi? Zviri kutotambudza isu, asi takazviwana takazviziva, ende vanhu vavo takavafambira, tikanawawana vakabvuma kuti tisu tandisingavazivi, baba vangu havavazivi, asi takanozvifambira takanozviwana. Izvozvi December totoenda kunoita zvinhu zvacho, totoenda kunogadzirisa nyaya dzacho. Nyaya dzacho munhu anofanira kuroorwa ngaabvisirwe. Tikangofara kuti ndagara kunoka handiroori handibvise, asi mangwana mahwani zvinotonetsa, kunyange kuvana vemunin'ina wangu ini zvinotonetsa futiko, kuvazukuru ivavo zvinonetsa futi. Ini ndiri kuzukura miri kuzukuru wechingani, asi ndakazorosangana nazvo gore rapera, vandinozvibata
vanofamba ndikaenda kumhondoro guruve kwese kwandaenda ndandisikakuziva asi tichindosvika vaitotaura kuti aiwa yadzi tagari tidziziva taikuti vanhu vachadzoka vachauya vana vachauya apari kuti tiri vanhu vari musango vanzi vana vachadzoka ende zvoshuva takadzoka. Saka sematauriro amuri kuita kureva kuti mutemo uyu uri kuita kupfukira vanhu kuvesera vanhu moto muzisoka unovesera kana ukapusaka unoveserwa wakatarisa unoveserwa vamwe munenge musati vasakana nazvo vamwe vanenge vasati vazviona asi kuveserwa moto takazviona sekuru vangu ndevekuma1930 kuma30 ameno ende vari kuona sekuru vandikanoona havatovazivi vanhu iva havavazivi kana mbuya vacho vatiri kubvisa havavazivi asi vakabvuma kutambira vakati aiwa takazviwana takambozvibata takafamba kwatikamboendawo tikanzwa kuti kune vana varipo asi vachauya ndofunga ndizvozvo munhu anofanira kubvisa idambudziko ngaarore. Inini pachangu ndichizvipa decision hakuna mutemo iyoyo muno muZimbabwe nekuti muno muZimbabwe mune chiwano kubvira mbuya nehanda nasekuru Kagwina Chitepo nyika wachiripo wasati waparara nyika inoyi yakabatwa nechiwano haina kubatwa nechirungu saka nyika inoyi ikabatirwa chirungu padenga ka zvakawanda zvinenge zvichikanganisika uyezve imwe poindi yandinayo ndeyekuti munhukadzi unotakura mimba mwedzi mupfumbamwe wogorera mwana wogomuendesa kuchikoro onzi mwana iye anozongozvipa decision hakuna zvakadaro. Tinenge takatotarisira ndiri seni nichitaura semubereki nenge ndakatotarisira pfuma kumwana wangu nekuti zvikanzi wana wedu waende mahara zvareva kuti hunhu munenge musisina muZimbabwe kana repi ichawanda kana kushungurudzwa kwevakadzi mudzimba kuchawanda nekuti munhurume haagoni kuzokoshesa mukadzi mumba anenge achingoti ndichangonotora mumwe achingoponda even mamedha mudzimba anowanda koza haazozive kukoshesa mudzimai munhu akabvisa mari anokoshesa zvakafanana nekuti ukatenga hembe yako kana kuti foni yako unotoikoshesa asi ukangoite kungopiwa haumbochikoshese chinhu ichochocho saka kuroora tsika dzepachiwanhu ndodzatiri kutongokurudzira kuti dzirambe dzakadaro muno munyika yeZimbabwe tichengetedze tsika dzedu dzepakutanga tisatore zviriko mazuva ano kana kuti zvekudzimwe nyika tozvisa muno munyika medu takaramba takachengetedza chiwanhu chedu zvinhu zvinofamba zvakanaka. Saka imi sematauriro amuri kuita kureva here kuti vanoita zvechivanhu ndo vari kufanira kuramba vachiteedzera mutemo wekuti vanobvisirana pfuma vanoitawo zvekumachechi vanoti aiwa isusu tinonamata ndo vochiita zvitsva here? Even kumachechi mufundisi anokurudzira kuti munhu anoroorwa wochata hakuna chechi inoti mwana ngaende mahara wemachechi chavandokurudzira kuti mwana ngaaroorwe ochata ndosaka kune mafundisi madhikoni ana mai mufundisi wanenge achizoti mukomana kana achida munhu anoenda kuna mufundisi oti ndada musikana oroorwa zvakanaka imba yemunhu yowa imba kwayo haingaiti imba kwayo kana munhu asina kubvisa pfuma anozokoshesa sei mudzimai wake. Yakakosherei iyo pfuma yamuda kuti ibviswe? Pfuma iyi hatingati yakakosherei asi pachiwanhu chaipo chaipo especially mombe yeumai chero murume akasaibvisa mombe iyoyo inozvibvunza yega ndosaka muchizoona vamwe vanenge vachipenga kana kungorwara kusina tsarukano kwekuti kana ukaenda kuchipatara dhokita anoshaya chirwere wozopedzisira wakunzwa kunzi waenda kuchiwanhu pane zviri kuda kubviswa chero zvikanzi munhu akafa 1990 haana asina kubviswa mombe yeumai kana yakudiwa inongozvitsvaga yega saka hazvitoiti kuti mwana aende mahara hazviiti. Aiwa tinotenda amai kwanisike izvozvozvo tinotokumbirawo semadzimai kuti aiwa chiwanhu chedu ngachirambe chakadaro ndokuti vanhu vedu varoorwe zvakanaka pave neruremekedzo uyezve mukugarisana zvikangonzi mwana anoenda mahara hatione muno munyika muno muzvinhu zvichigadzana zvakanaka asi toti mamedhi anenge asingaperi ruzha runenge rusingaperi kana polisi yacho ichaneta nevanhu vachingonoripota kozi munhu kuti anatsokoshesa mudzimai wake anenge abvisawo
pachiwano, uyezve kuti wana wake waone rugare anenge abvisawo mombe yehumai, mombe yedanga, zvinodiwa zvinozoitirwe kunzi mombe yehumai, zvinozoitirwe kunzi mombe yedanga, zvinozoitirwe kunzi matekenya ndebvu. Iyi nyika yedu yeZimbabwe tinokoda kuti ngorambe ichingoenda mberi semasirwe yakaitwa nambuya Nehanda nasekuru Kagwina Chitepo. Tongoramba chingoteedza tsika dzedu dzechiwanhu tichienda takadaro. Saka imi mafungira munoita imi munhu akasabvisa pfuma haakwanisi here kuchengetedza kana kuremekedza mudzimai wake semaremekedzero anongomuita kana achinge akabvisa pfuma? Haakwanisi kumuremekedza nekuti akaona mumwe maruwa enyika hapere, wakadzi wakawanda wakasiyana siyana. Ndosaka uchinzi varume wana wadiki angasatoita 20 here mumba imomo achingovaunganidza nekuti anenge achiziva kuti hapana chinobviswa. Saka mutemo wekuti munhu anoroora ndo mutemo kwawo muno muZimbabwe. Kurera mwana kubva ari mudiki kusvika kure zvakaoma, wozongonzi mwana ngaende mahara, mapamba kunonyoresa preparation. Iye munhu wacho anenge ane nhumbu pamwe anenge achitonetsa, dzimwe mimba dzinotonetsa kubata, vamwe vanototambura, wozongonzi mwana iye wamutambudzikira ngaende mahara. Anozokosheswa sei mumba, ingave imba kwayo here? Nekuti muno muZimbabwe mukaiswa mutemo yokunzi mwana akuenda mahara, kureva kuti mudzimba umu hamusisina peace. Murume anongoti inini chero ndikangonorora nhasi kana mwedzi unouya kana after 4 months handibvunzwe, hapana mutemo wandinobatwa nawo nekuti zvinhu zvinenge zvapasiswa. Isusu tiri kuramba mutemo wakadaro muno muZimbabwe. Kana repi ichawanda futi kana zvadaro. African Apostolic Church vazhinji vanoziva kuti yekwamwazha. Mutemo mutsva uyu munoonawo sei nai baba? Mutemo mutsva uyu uri kutirwadza zvakaoma, hausi kuti gutsa nekuda kwokuti zvinhu hazvifaniri kudaro, nekuda kwokuti nyika yedu inofanira kugara ine murawo wayo watakatanga tiinawo kubva kare nakare, wekuti kana mwanakomana achinge akuda mukadzi anoroora, anobhadhara mukadzi ogara naye kuti akoshese mukadzi waanenge ainenge ainaye mumba, ndokunge abvisa mari, ndokunge abvisa pfuma. Izvozvo zvinoita kuti varemekedzane mudzimba uye vana vagare zvakanaka. Ndo zvinoreva kuti munhu wega wega anofanira kuti agare nemukadzi anofanira kumubhadhara. Izvozvo iculture yedu yakagara ichingorimo kubva nakubva. Hatifaniri kutora culture kune dzimwe nyika. Culture yedu inofanira kugara ingorimo munyika medu, ndokuti Zimbabwe. Kuti Zimbabwe zvinoreva kuti iZimbabwe yedu muno muZimbabwe muno. Saka tofanira kungogara chingoita murawo wedu weZimbabwe wokuti kana mwanakomana akuda kuti agare nemukadzi anofanira kuti abhadhare pfuma kuvabereki vemukadzi, ndokuti iye mukadzi iyeye aremekedze murume wake achiziva kuti ndakaroorwa pano apa, ndakabvisirwa pfuma kuti ndiye ndizozvara vana ndichigara nemurume pano. Ndozvazvinofanira zvichiita izvozvo. Uye ndinoona kuti zvikaita saizvozvo zviri kuti zviitwe nehurumende, tinoona kuti panoita zvinhu zvakasiyana siyana muvakomana, nekuti vakomana havazokupara mhosva. Vanenge vangoita chiro zvavadani, vakada kumitisa anoziva kuti hapana anondibvunza, akada kuita repi hapana anomubvunza, akada kuita zvaanoda nemusikana iye hapana anomubvunza. Saka zvinhu zvofanira kunge zvine murawo. Chinhu chega chega chinofanira chinge chine murawo wacho kuti chikontroleke. Kana pakasaita murawo chinhu hachikontroleke. Imba iyo kuti igare inenge inofanira kunge ine murawo futi. Murawo wacho unotangira pakuroorana, munhu achibvisa pfuma, mukadzi uya mumba ogara nemurume wake achita vana mumba imo, aiziva kuti ndakaroorwa, ndakabhadharwa. Ndo zvinofanira kuti zviitwe izvozvo, kwete kuti vanakomana vemazuva ano vanongotora mukadzi ogara naye mumba asina chaabvisa. Handioni zvichiita zvakanaka. Saka makatarisawo mutemo utsva, hapanawo zvakanakira here zvekuti munhu anzi it's now optional kuti ubvise kana kuti uregedze kubvisa? Hapana, handioni zvakanakira ini. Hapana zvakambonakira kana chimwe chete. Handina kana 1 point handiona kuti kunzi munhu anzi aroora, kunzi waroora kandonge waita zviri pamutemo. Ko zvinokuita zviri pamutemo sei pasina kubhadharana pfuma? Mutemo wacho. Saka mutemo mutsva uyu munoonawo seiwe kunzi makukwanisa kusarudza kuti muruda unobvisirwa pfuma here kana kuti muruda ungonogara nemurume wenyu? Chekutanga handifanirwe kusarudza kana kuti iye asarudzi, nekuti zvinhu zvakagara zviriko kubva kudhara. Vana mai vedu vakatoita sei, vakatororerwawo kuti vatozvara isusu, handi mapaona. Chechi 2 ndine mubvunzo wekuti hatina 3 years handiti
tapiwa imwe chapter yekuti hanzi munhu akunororwa pana nachifi nanasabhuku chichi handitika kusi tisina kuudzwa aiwa that term yakuiswa phase out takuisa umwe mutemo munyowani kwete kuti unongomuka mumagumbezi chingodzaona kuti nhasi sadza hakuna vanoda kuziva kuti sadza hakuna nekuda kwei chikonzero chicheto sadza terese risavapo handimapanzwisisa uyezve chechinamba 4 ndechekuti inini pandiri pano chokwadi hazviite kuti ndingogara nemunhu asina kundiroora asina chakabvisa nenyaya yekuti tetisisina respect haticharespektani 2 izvezvi kune madrugs akawandisa munyika anobuda nekwanobuda nako handiti anoendawo madrugs achanosangana anofadza anongovakumba vongoyechi mumba zvirwere hazvichapere mangwana tiri clinic pamwe nhasi ndanobayiwa siki mangwana hameno ndanobayiwa imwe yedropu nenyaya yekuti tapiwa uri kunzi mutemo handisi kuziva kuti mutemo here takungouti hanzi mutemo wekuti munhu akufanira kungerese kuchuza ofichi munhu afanira kudhisaidha zvinhu zvagara zviripo kudhara dai vanhu vekudhara vaidhisaidha mofunga kuti dei tiripo patiri panapa tingadai pasina kana hwana akamira panapa vanhu vachitemana nematemo each and every time saka patachikumbira kuti dei pagadziriswa tangodzokera mugwara redu rekudhara riari because apa zvinoda kunyepa tichaona zvimwe zvinhu zvatanga tisati tamboona muupenyu this type of law vanhu vatogara vari kutotemana sofa law isati yauya what's more yauya imi mungakwanisa kugara nevakadzi 5 mumba menyu here 5 nekuti munhu hanzi ngaaite zvaanoda anodhisaida kuti handisi kuda kuroora ndoda kutora chipo anongouya anongogara chipo handisi kuda kumuroora ndoda kutora memo anongouya anongorese anongogara population yobva yawandisa futi vanhu vasina wana baba vanowanda marepi anoreza marate kudai kukwira saka ipapo tachikumbira perese pagadziriswe saka maonero enyu hapanawo zvakanakira here zvekuti munzi hamuchatemererwe kunzi haukwanisi kugara nemwana wangu nekuti hauna kumuroora hamuna zvamunoonawo here zvawakanakira randiri kuona razvakanakira because already ka mukapinda mumapolice station mukatarisa kuti GVB ine rate yakaita sei I think munokwanisa kuunderstand kuti vanhu vari kurovana zvakaita sei tinenge tisitorina respect kudhara takutongoita iwe pesire yacho zvibhakera vanhu vakudirana mvura dzakaboila vamwe vakufurayana nemafuta saka ndinononge munhu akabhadhara something anoziva kuti something yangu yakaenda iyeya inondirwadza just because of this person anokwanisa kumaintainawo semunhu anokwanisa kurespecta pamwe chete nekunyarawo kwawakabva nenyaya yekuti pasinaka vemazuva ano vari medu vemadrugs vanongotuka cherambuya vachipfuura apo asina hake kubvisa kana sendi futi anomapaona saka ini hangu handione good side of it handirione izvi zvinotariswa in 2 aspects of life. The first thing ndechekuti roora pachivanhu ragara ririko is something chagara chiriko in an African society. Chinhu ichocho hachigoni kuti chibviswe nemwe munhu because vanhu vakabvisa that amendment bill, point number 1 ndekuti iye ane mukadzi wake mumba waakatoroora. So that point itself, it tells you something that kuti iye munhu wacho ari kubvisa zvinhu izvozvo akaroora mukadzi wake waari kugara naye. Vana vevamwe vanhu ndo vakunzi vasaroorwe. Muri kupromota chihure. That's point number 1 because mumwe nemumwe achangoroora munhu waanoda ongosiyana naye, and the next thing they go to another person oroorana naye ongogara naye osiyana naye. The next thing oenda muri kupromota irresponsibility, varume vasina responsibility mu life. Because in our own culture, in an African society, we have values and principles. Not about amendment amakutaura izvezvi. Vanhu vanofanira kuti varoore. Zvinhu zvagara zviriko. Kwete kuti munhu ane mukadzi wake waakaroora kuti chirege kuroora vechidiki, hakuna zvinhu zvakadaro. Second aspect ndeyekuti kuroorwa kwaitwa kudhara mazuva anaya vamwe vakutsvaga mari nako on the other side yekuroora. Because you find out kuti vamwe zvavakuita izvezvi ndezvekuti abvisirwa tomboti, it's an example, abvisirwa kana 1000 US. The next move raanoita nderekuti anotofonera mukwasha chaiye kuti chimbodzoka ifuti neimwe mari titange patakasira mumbobvise imwe. Yakuita sekuti kube kuchengeta vana kana kuroora vana, kuroorerwa vana kwakuti rato business, sort of like that's not how you do it.
but pamutemo handizvifarire zvangu kuti izvozvo amendment bill makachinja makachinja, but zivai kuti vakadzi vamugere navo makatorora ende muri kugara nevakadzi vakaroorwa vakabva kune vamwe vanhu. Saka izvozvo personal for me zvangu handizvifarire izvozvo. Varume ngavave responsibility, varoore. Majoki nenzenza ndo dzichagara dzichitaura kuti vakadzi havaroorwe, but kana uri murume chaiye I will encourage you kuti roora.